izita remutumwa asi mutumwa waMwari ari kutaura mutumwa akadona kunge Satani asi singabatiri Mwari basa is an angel of darkness, at the same time a king over the demonic world. So Abaddon is the deepest part of Abyss. Abaddon is the deepest part of Abyss. A-B-Y-S-S. A-B-Y-S-S. Or the bottomless pit. Chimbo, the bottomless pit. Ukabereka shoko raMwari unonzwa lichitaura kuna Revelations 19 chienda chapter 20 kunotaura pamusoro pe the bottomless pit, gomba risina magumo rekunzi kuchakandwa mariri. Muprofita wenhema, the beast, that is Antichrist, naiye Satan mugomba iroro vakamirira kukandwa mudziva remoto. So this bottomless pit iri kutaura ichinzi ine pati yayo yakadzikadzika inonzi Abaddon. Abaddon is also the place where the devil forges his plans of destruction. It's the place where the devil forges his plans of destruction. Ndonzvimbo Satani paanoronga mano ake ekuparadza. Ndonzvimbo Satani paanoronga mano ake ekuparadza. I left this region for a reason, kuti tipendere nayo as one of the regions of captivity. So ndokunorongwa hondo dzese, whether ihondo dzenyika ino dzana Iraq dzezingaperi, dzaona na Israel, Gaza, kunyika dzese dziya dzakunogara iri hondo chete. Ndokwa zvinorongwa kuti vanhu ngavaparadzwe, magenocides, vanhu ngavaurayiwe vapere vasati vatendeuka. Inova nzvimbo Satani paanoronga maplans edestruction ekuti vanhu vaparare vasati vaziva Jesu, vanhu vafe vasati vaziva chokwadi chaMwari, vanhu vafe vasati vasangana neivhangeri rechokwadi. Zvinorongwa kuAbyss. And mamwe mano ndianorongerwa vatsvene, ndianorongerwa vana vaMwari, ndianorongerwa avo vanoda Mwari sewe neni, those who love God, avo vanoda Mwari. Kunyapedyo nini ndoda Mwari? Yes, avo vanoda Mwari. There is a testimony that a prophetess Anna writes, which says, I remember an occasion where a powerful servant of God in the United States of America approached me. Anotaura oti aiti murume uyu ari muranda waMwari akauya kwaari akati, muprofita kadzi, ndanzwa nema accidents akupere kana 2 weeks zisina kana kupararirwa nemota mu accidents. Can you intercede for me? And she says, we prayed. And the Holy Spirit akamtungamirira. We went as we were going in prayer. Through an angel of God. He took me. Anotaura takatorwa tikaendeswa pasi pegungwa, under the sea. Till under the sea, we were taken deeper. The shocking thing is this place was actually a very deep place. Yekuti pano itsanangura anoti mutumwa waMwari aimutungamirira ndiye akatanga kupinda ivo vachiteera. And the angel said, we are now entering Abyss. Takupinda the bottomless pit. Thank God this is a spiritual expedition. Wauza tiri kupinda mugomba risina magumo uri wewe zvako unenge watozodza kuti handibudi pano. But she was led by an angel of God vachipinda, and going deeper that pit they reached a region yanga yakazara rima, yakazara matombo,
and imomo kwakunema kunonzi there were demons that were forging weapons. Ndokwe kadziwa sombo. The latest weapons dzambooneka dzichifojwa chikadziwa. Just in case ukava nehondo mbichana tinozitesta kuda zvozoshanda. At the same time as they continued, anotaura kuti takafamba tikaona kwavaita kunge kune mascrap cars, mota dzakaparara. As we continue tichifamba mota idzodzo dzakaita kunge dzakaita maaccidents, takaona pakati pemota yakaparara yakafonyoka kwava kune muranda waMwari. The same man who is alive on earth ari kutormentwa nema-accidents ku-Abyss, ku-Abaddon, kune design yaSatani. Iye akaurayiwa ne-accident. Ichireva kuti iprinciple yaSatani yakakopa kwaMwari kwekuti you call things which are not as though they are. Unodana zvinhu zvisiko kunge zviriko, kunge unodana zvinhu zvisiko kusvikira zvaveko. Hallelujah. Mwari anoona kune rima. What let there be light. Bible rinoti kwakava nechiedza. So kwakusina chiedza, but Mwari akataura chiedza chisipo kusvikira chaveko. Satani akakopa such a principle yekuti okay, munhu aumuraye nekutanga nekumuraya. Unotora something yakamirira iye, wotaura rufuma iri kusvikira rwatransferika maari, rwaoneka sezvawaronga. So they have it in the kingdom of darkness. But unfortunately, vana vaMwari vanoziva kuti Satan arongei over their lives, but they don't know what God has designed for their lives. Avasati vaziva zvakarongwa naMwari, so as to speak what God has planned until it manifests. Ndonzira yekudhila nezvinhu zvaSatani, yekugona kuziva kuti iro denga rinoti chii. Taziva kuti denga rinoti chii, takutanga kuenforce zvarehwa nedenga kusvikira zvamanifesta. Hallelujah, hallelujah. So it is so interesting to observe that what was observed on earth, that he was suffering one accident after another, but he was actually bound in a motor car in Abaddon. Unogona kutarisa situation yako weka so wozobvunza kuti why isingachange, why are things like that. May God open your eyes. Umbona, you might get the shock of your life kuti ndo kune upenyu wako. Also Abaddon, the word Abaddon means the place of perishing, the place of perishing or destruction. Nzvimbo yekuparara kana kuparadzwa, the place of perishing or destruction. Nzvimbo yekuparara kana kuti kuparadzwa. As a result, inzvimbo kunorongwa kuparara kwese. Kuoneka kwemunhu achiparara tinomuona nemaziso enyama, but kana Mwari akakuvhura maziso omweya womuintercedera uchibvira ikoko, the better, because you are dealing with the real object inokonzeresa kuti zvatinoona nemeso zvioneke. It's a place of destruction and perishing. Psalms Mapisarema 74 verse 3 na verse 8. Psalm 74 verse 3 na verse 8. Asaph anonyora uti, lift up your feet to the perpetual desolations. The enemy has damaged everything in the sanctuary. They said in their hearts, let us destroy them altogether. They have burned all the meeting places of God in the land. Abaddon is also the place of perpetual desolation. It's a place of perpetual desolation. In Jimbo yekuparara, kusingamire, kusingagume. One of distractions inooneka ichibvira kuAbaddon kudestroyika kwekufamba kwemove of God pakati pevanhu vanoda Mwari. Kushayika kwemove of God zvinokonzereswa nekurongwa in the places of Abaddon. Kushayika kwehanya nezvinhu zvaMwari. Hallelujah, hallelujah. Chimboti kushaya hanya nezvinhu zvaMwari.
unozvati vanhu vakawanda mazango havana hanya nezvinhu zvamwari. Vamwe vasvika pakuva nehanya nezvinhu zvamwari vasina hanya namwari wacho. Manizwa kuva nehanya nezvinhu zvamwari iwe usina hanya namwari wacho. When I was coming from the funeral last week, the Holy Spirit just Mark said after I had a very, very serious dream that moved me. He was just explaining to me this day. Kuti, because I was just wondering, Kuti, why is it that because knows what he works which needs a transport? Kunzvimbo iyoyo. Kunofamba bhazi one. Ukaripota zvavarani. Unoenda mangwana. So it was on a Saturday. Inini ndida kuuya kuservice. So ndikati no guys, inini ndiri kuenda kwaRarare. Ndiri kuenda kwaRarare nekuti ndine service. So kuti hakuna transport izvi, inini ndinoenda kwaRarare. Kwauya uyo anga akatakura vanhu. Akati ndine vanhu ini ndakatozara kuti akamfundisa. Ndikati no, inini chamandira kuzvaRarare. Ndinokwira kumashure imomo. Ndakapinda kumashure. Takarohwa nedhasi. Some of you makaona video ndaitumira ne. Takarohwa nedhasi totaenda kunge zvigunduru. Yeah. All in the name of wanting to go to church. Ari aivati iko kusitorina kana bhazi chechi yekudi kunamata tagara tinonamata timbozorowara ukaenda kuchechiko mwari anoziva kakuti tagara tinonamata. Up to today my voice isn't recovered. Takaienda tikapindwa nedhasti tikaita zifulu and all that because we wanted to be in the presence of God. Unozvati kunyamba chiro kuti chimbova palevel rekutarisa zvaunoita utarise Mwari. Unozvati kune mumwe munhu anotadza anoziva kuti ndikarobva kuchechi ndiani achaimba, ndikarobva kuchechi ndiani achaendesa mvura, ndikarobva kuchechi ndiani achatora offering, ndikarobva kuchechi ndiani achagama vanogona. Because kwaari ndiko kunamata. So Mwari aidudza chiti kuno musiyano pakati paMary naMartha waunofanira kuzwisisa uri mwana waMwari. Kuti Mary aimuvha nezvaanoitira Jesu, Martha aimuvha nezvaaiitira Jesu, asi Mary aimuvha neukama naMwari. Kwekuti kana uchifunga kuti ndakabatikana sei, ndiri busy, ndiri kufamba, ndiri kutravel, tanga wazibvunza kuti panzvimbo yangu muna Mwari kunosara kunani. Nekuti pane zvimwe kenda nokona kuti ndiri kuenda kubva kusilence zvakuretirai pati yako nzvimbo angaikuoccupy. Kunyamba zvinobvunza kuti yenyu nzvimbo inopindwa nani pamberi paMwari? Iriko here. Tanga wazibvunza izvozvo because abandoni inokonzeresa kushaya hanya naMwari. Ndeuza vanhu kuzozasena chivati unozwa kuti kune vanhu vanokontrola nevaenzi zvokutoti muenzi akatouya Sunday zimai kuti hako kuchechi nyapitodava muri kubata ndimi yapati kukati giti muenzi ndambogara wambeze naye ulendikati wangu angachi anonzi profesa nyama dzavo murume iye it's one man akandidzidzisa kushanda at the same time nekuva nemusoro wakaoma for things of God. Waizwa ukaona visitor richipinda mumba make munhu yanorima tumacha anoshanda. So what he would do, aiti kana akarima, there was a year akarima chibage akabudisa 4 tons kumaheights nemastenzi vamwe ayasati akugara vanhu akarima. So dzimwe shasha murume nemukadzi vakasvika onesara, it was on a Saturday I think, vachizovashanyira nemukadzi wake vakavawana vachimuzvita sei chibage kuruza mameno izvo kuti usaparitika upula kutsoko vachiita izvozvo shasha iya nesutu yayo ichifunga kuti vachasiya
vapinza mumba mo-entertaina ma-visitors agara panzi ati ndiri busy ndakaona suti yasviba ichishanda ndikati uyu ndio munhu ari right. Iri rimwe timu raisiya chibage chirowa nemakonzo kwauya tete kwauya ani kune vanhu vekuti ukaona kuti kune visitors vakuti kana riri visitor re1 month munomuona next month kuchechi. Hallelujah. Munomuona rini next month masivano tinevaenzika tineva wesi tiri kutanga vaudza vatanonamata iye asingararami kunamata wacho kumba kunyavezviurizvemai apa riri kuita richikorera kwauri ovaudza ndiri kuenda kuchechi momanosvika pakuti ndakumbobuda imombosvikawo kumashops iye achiuya kuchechi ndombosvika kumashops iye achienda kuchechi uza kuti ati ndiri kuenda kuchechi vanoti mainini munonamata mainini munonamata kuti chimborepresenta Mwari zvakanaka. So the places of perpetual desolations, they make even the move of God even dry. Tine vana Martha vasara kumwe nezvigaro, vasara kumwe nekuseva, vasina ugama newavanozeva. As they have burned up all the meeting places of God in the land. The places of perpetual desolation. Vapisa nzvimbo dzese dzekusongana naMwari. Ndinoona kuti nzvimbo dzekusangana naMwari dzinenge dzisipo kana Abhadhoni ichitonga. Hakuna. Unozwa kuti kune mumwe munhu kuti anoona kuva nemwenzi oisa maguru. Unozwa kuti kune vavaenzi vane patience zvakuti vanogona kuvamirira usikani. Andioneka kunyema ndoega asara maguru ivava rekaiti vabiki movakwatisa muchifunga kuti achaoneka. Worova nyaya motanga dzaform 2 moenda kune dzaform 3 moenda kune dzaform 4 moenda kuvakomana moenda kumaclassmate akaroorwa neasina kuroorwa moenda kune vakazoenda kudiaspora moona dza2 am nainde nyaya naini munozvati nhasi yanga ine service even necommand the day yatofura nguva yafamba hauna kana kuiona because desolations, perpetual desolations, they destroy the meeting places for God. Yekuti your schedule kune kusangana na Mwari here at a personal level. Tisikataure kukuya kuchechi. Tisikataure kukuya kuchechi. Unayo yako nguva here yekuti iyi yanguva yangu yokusangana na Mwari. Kuyabe Jehova munayo nguva yako chete 6 to 8 the church yako weka yekuti unopinda umbonotaura na Mwari. When Abhadhoni is in control, vanhu vane nguva dzekusangana nevanhu kwete kusangana na Mwari. As a result, Mwari ngatibatsire. One thing that we have to proclaim in Abhadhoni and about Abhadhoni is that Jesus, the truth, sets us free. Yes. He has set free captives. And he declared in Isaiah 61, the Spirit of the Lord is upon me, for the Lord has anointed me to preach the good news to the poor, to set free captives, to open prisons for prisoners, kuzarura majeri kune vakasungwa. Jesu ndo zvakavinga kuti simba reAbhadhoni riparadzwe muupenyu hwedu. Hallelujah, hallelujah. Kuti simba reAbhadhoni riparadzwe in our life. Also, Abhadhoni is a place of destruction, like we said. Psalms 88 verse 11. Psalms 88 verse 11. Show your loving kindness. Shall your loving kindness be declared in the grave, or your faithfulness in the places of destruction? Yes, it must be declared.
The people vakafanana na prophetess Anna Wandachaura vanhu vasvika pakufamba naMwari at a point yekunopinda in the regions of captivity vodeclare kubuda kwevanhu gomajeri vachivabudisa kuti vauye kuna Mwari vagare pamwe chete naKristu vave izvo Kristu zvaakafira rive reality raunoona rekuti munhu kana akataura kuti I was a drug addict, I was bound in this sin, I was bound in that, they remain out of it forever because jeri racho rakavharwa. Most of the times vanhu vanoziva delivery asi takasiya jeri riri open. Munhu one silly mistake munonodzokera wamboona vana vanomboregererwa napresident vana nochi president chapadhona ndi anoregererwa nhasi kunzi akarepa kunzi ngaaregererwe ngaabude unoza mangwana atopara imwe mhoso adzokera futi because mamubudisa muphysical prison but hamuna kumubudisa muspiritual prison. Today we declare every spiritual prison like Abaddon yakabata upenyu wako ngaiuswipe nezita la mambo Jesu. We command these prisons, may they release your life in the name of Jesus. There are 3 places I want to give as parts of Abaddon. Nzvimbo 3 dziriko dzinoratidza kuveko kunzvimbo yeAbaddon. The first place inonzi the region or the place of jackals. The place of jackals. Jackals, J-A-C-K-L-S. J-A-C-K-A-L-S. The place of jackals. Or the place of dragons. This is a place of dragons. In Nzvimbo yekuti munhu anonzva mwoyo wake kunge wakabatwa, kunge wakamomoterwa, unonzva kunge mwoyo wako wakamomoterwa. It's a place in which the soul feels as if it's being attacked by lions, by wild animals. Inzvimbo inoita kunge uri kuita kunge kune vanhu vanorota izvozvo, vanogara vachirota vachirumwa neshumba, vanogara vachirota vamwe vachirumwa nembwa, vanorota vachivharurwa. Every time kana ndikarara ndinorumwa chete, ndinorota ndichivharurirwa hembe. Most of the times you feel like you are trapped, you feel like wakavharirwa somewhere. This is also the place of the jackals, is also the place of the devourer or the devourer, depending on your pronunciation. Is the place of the devourer, D-E-V-O-U-R-E-R, devourer, the place of the devourer. Inzvimbo yehudyi, inzvimbo yehudyi. Kana ikuna Malachi 3 verse 11 inotaura pamusoro pematithe inoti bring all the tithes into the storehouse that they may be food, so that ndidzinge udyi. Munoziva kuti ndo the same devourer ari kutaurwa anowanikwa in Abaddon, anodya harvest, anodya maprojects, anodya maideas, anodya zvinobatika, kuti wowanika une ndimi dzinobatika usina results endimi dzake. Hallelujah, hallelujah. As a result, ndo one challenge irimo mukunamata. Unoziva kuti vanhu vemuchechi vakawanda, majority, kwete kana chiti vakawanda ndeva majority, vanhu vakawanda majority yemuchechi nevanhu vanokundwa revelation iyezvo ndiri kutaura iyi, nevanoroya nevasinganamati. Why? Do you know kuti, for example, tithe inonzi 10% of your increase. Chimboti 10% of your increase.
10% of your increase. Kuvisa chegumi, for example, i-declaration yakuthi nda-increase. Hallelujah. Uyabizwa ukuthi usathalise phasi ngokubatsiwa. Tithe is 10% of your increase. So kuvisa kufuna ukuthi nda-increase. Because ayivisa ukuthi chi andina ku-increase yini. Moda ndibudise papi kusina increase panapa kutori na increase moda kune anotaura kuna Matthew 25 parable of the talents ani kunonzi uyo angapiwa matalenta amashoma akaenda kunowafushira akapedza ipo anodzi achivhunza kunonzi ko iwewe why usina kumultiply matalenta ne anzi ya ndakakuonai kuti muri tenzi ane utyire anoda kukoka asina kutyara so ndakatotora ndikanofushira ndikanofushira kuitira kuti pamunouya munyatsowana sezvamakandipa kuadmita kuti inini handina kuincreasa so moda increase kubva I did not increase. Fatora anokanda akafushira kunozonzi naMwari Jesu ataura anozi kwakanzi chanacho ichocho ngachitorerwe kupiwe anazvo. Kuyabirwa umuti wane ansa kakuti havasi vese vakaromba vanazvo vamwe zvakatorerwa varombo naMwari. Havasi vese vanazvo vakaromba, vamwe vanazvo nenyaya yekuti ari puwa ndiye akatorerwa naMwari ukanzi uyu haana kubvuma kuti aincreasa. So the devourer has a legal right yekutora because denga radai watora ndezvako izvi tora uyu admits kuti hakuna increase yaitika mupenyu. Tithe is a covenant principle. You know, some people when they talk about tithe, but you criticize. One not right. No kumbra. But you know what charity? The papi. Number one, just pagaitaur. It's once. Number two, moti yakawandira pamorai. Atisi pamorai. But ukatarisa before the law came on my time, Abraham, our father of faith, ndiye akataita kuna Melchizedek. When he was tithing, uchatarisa kuti aibva kuhondo kunokunda akabvisa chegumi. Hallelujah. Manje isusu vana vaAbraham hanzi naIsaya, do the works of your father Abraham. Isusu tinoenda kuhondo. Tinoenda kuhondo chete. Hallelujah. Tinoenda se? Tinoenda kuhondo. Kuhondo kwacho tokundwa. But kune aenda kuhondo wokunda odzoka nespoil wopacheko. The devourer anobata. Ask yourself, why is it that you never ideas? But I want to one year back. Hallelujah. Amen. Ndakaona imwe resolution. Ma resolution anonyora una January. Kwakakanzi 1 buy a stand. 2 buy a car. 3 save kukanyora kukanzi 1,000. So kwakunakala July munakaenda anzi buy a kukaiswa that permission mark anzi buy a phone stand. Number 2, buy a car. Kukawedzera carpet. Save 1,000. Kukadzimwa ma02. Save 10 to us. What you never uchitetenya. Kusuna munati mida uraiwa stand qualify.
the phone. Car, yeah, you know, you carpet. Younger savers on $10. He divorces the finances, health, projects, dreams, and everything within his reach. This divorce. As a result, Abaddon's place, the place of Chaos, is also the place of brokenness and great destruction. It's a place of brokenness and great destruction. And also, number 4, it's a place of God's judgment. Satan. It's a place of God's judgment. So, Jesse, he will judge it using this place. Psalms 44 verse 19. But you crushed us and made us a hound for jackals, and covered us with deep darkness. So it becomes a place where your soul is harassed. Hakuna cha unopata chinobuditsa ma results. It's one thing kutaura zvema results, but it's not a result. Psalms 44 verse 19. Unenge uchiwataura patasiko. It's one thing to confess what you don't possess. They are good at confessing what they don't possess. Yes, we have to confess it until we possess it. But for the beginning, that's the first question that you have to ask yourself. What I'm confessing, in whose hands is what I'm declaring as mine? Yes. No, I do the promise land maoko emaedhenandi Mwari akati inzvimbo yevana vaMwari, inzvimbo yechipikiro, inzvimbo yako yechipikiro, but iri mumaoko evanhu. So what do you do? Kunoitei kana nzvimbo yako ikazi iri mumaoko evamwe? Ndinorara, ndinonamata. Oh Father, I declare, shoko renyu rinotaura, shoko renyu rinotaura. Kune vamwe vanofunga kuti ukati shoko renyu rinoti usina kuritaura watopedza. Keni nasawana toyi, nasawana toyi mwana. Kuna wana toyi. Kamvunza kuti shoko raMwari rinoti chi? Anoti shoko raMwari rinoti, shoko raMwari rinoti, shoko raMwari, shoko raMwari rinoti, shoko raMwari. No, kunodiwa kuziva kuti rinoti chi? Rinoti chi? You possess what you confess. When you confess the word of God until it's heard by what you are confessing. Kutaura shoko raMwari. Genesis 1 verse 3. Let there be light until light manifests. Ya prophesy, ya confess until it manifests. Let him be free. You shall know the truth, and the truth shall set you free. You shall know the truth, and the truth shall set you free. And Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. So Jesus is the truth. When you do so, you are confessing the word of God. Apart when he has held people captive, literally like what the lion does. You know, now 1 Peter 5 verse 8. Be sober and vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, looking for whom to devour. Amen. Muvengi wenyu diabolos ari kutsowa shishumba achitsvaka pekubata. Ende kubata kunokutaura kuno isi kubata kunge shumba kana ichibata nemamona pana National Geographic nemamwe mamuvi aya. Kana ichibata aibate kuya kuti kune hope yekupukunyuka. Hallelujah, hallelujah.
shumba aibate kunge iri kubata ine hope yekuti kachaita sei katapukunyuka, iri kubata ngekutoti akapukunyuka. That's why Bible richiti Satan is the adversary. Ndeuyu wekuti chero akaona chakanaka anochitaura chakashata kusvikira chada kuchata. He is an adversary who never see good in you. Yes. Satan never sees any good thing in you. Yes. Kune F4, F-O-E, F4. Kune enemy. Because when an adversary. Adversary is an antagonistic enemy. Muwengi wekuti chero zwadi, you will never see anything good in you. Yes. Kune my enemies in fours. Anogona kuya aiwa mambo unoti kune vava vari vototi inonzi ukarwisana neuyu achiwirirana neuyu vanogona kumbobatana sometimes. zvaherod naPontius Pilate kuti vava vari maenemies, but they preferred kuwirirana because Jesus was their enemy. Yes. Hallelujah, hallelujah. Atisi kutaura ivava maboys aya ekuti varoi vanogona kuvengana vasingaonani, but kukanzi kwasimuka muKristu vanoti ngatibata tinompedzera ma-enemies. But when it comes to Satan, he is an adversary. Yes. Wherewith he doesn't see anything good in you. Kana akaiona, he makes sure that he destroys it. Yandaitaura Bishop who says evil does not rest until it destroys good. Evil does not rest until it destroys good. Evil does not rest until it destroys good. Uipi auzorore kusvikira waparadza chakanaka. Tseva kuti unochitarisa chakanaka kusvikira wachiparadza, kusvikira kusisina chakanaka chacho, but kwatangirwa kune chakanaka. So we have to know that this is a region that we have to come out of in the mighty name of Jesus. The second region is called under Abaddon, is the land of forgetfulness. The land of forgetfulness. Someone say land of forgetfulness. Land of forgetfulness. Psalms 88 verse 12. Psalms 88 verse 12. Show your wonders. Shall your wonders be known in the dark? Your righteousness in the land of forgetfulness. The land of forgetfulness is the place of loneliness. Is a place of loneliness, sadness, abandonment, and rejection. The land of forgetfulness is the place of loneliness. Someone say loneliness. Loneliness. Sadness. Sadness. Abandonment. And rejection. Inzvimbo yekuvaweka. Inzvimbo yekusuwa. Inzvimbo yekusiyiwa. Inzvimbo yekusemiwa. Inzvimbo again where Satan imprisons people so that they are forgotten by others. It's a place where Satan imprisons people so that they are forgotten by others. Inzvimbo yanoisa madestiny evanhu kuti vakanganikwe nevamwe, kunyatsokanganikwa nevamwe. Joseph kuna Genesis, he suffered from this. Ano interpreter my dreams ari mujeri. O interpreter uotanga beka kune zvati ainterpretera zvakaitika. Mumwe wacho akla go interpret waitika zvinhu. And then vanoenda mumwe akanourayiwa, mumwe unopromota. Uyo apromotwa kwaFaro anogara 2 years achinakirwa neposition. Kusvikira denga rarangarira Joseph. Zvekutoti Faro mbune akarota kukashaika anointerpret. Kusvikira this man akati ndazorangarira chinhu changu, ndakakanganwa mukomana akandiinterpretera dream kuti ndibude mucheri. Meaning to say, he was a child of God, ane destiny yaMwari, but he was not exempted from the regions of forgetfulness.
akanganigwa anotonzi arangarira. Imagine Joseph akazopindwa nedeni parakarangara, because he had a destiny in God. What about you and me tonight? Kune nzvimbo watakanganigwa, wakaita zvakanaka vakariota asiriye, wakaita zvakanaka vakapariwote kune mumwe munhu. Let me just preach this one to you. Hama will tell you this. Unoziva kuti Mordecai ndiye una chapter 3 ya Esther, wekuti Mordecai akaona coup yanga yaplotwa against the king. Mordecai akaiona akaripota kuna mambo. But the same chapter, same verse, Haman anosimuka oenda kunganga, hanzi kune chinhu chinonzi casting of lot or casting of pay, PUR. Vakaenda kunzvimbo yacho vakanota cast the lot, kukaoneka Haman ari iye apromotiwa, Mordecai akaswera ari muketa. Hama dzangu, let me tell you something. Unoita zvakanaka, but ukazviita nzvimbo yeforgetfulness chiri yakabata upenyu hwako, unosara uri kunze kwegedhe. Ivo vakaenda kunokuitira zvakaipa in the regions of Apadora, vachigamuchira zviri zvako, vachipembera vachiti vane simba. But today I have come to declare kuti every land of forgetfulness pavakapinzwa mairi, ndinodeclare kurekeswa kwako, ndinodeclare kubudiswa kwako, ndinodeclare kurangarirwa kwako, kuti pese pavakakanganirwa, pavakaita zvakanaka vakakohwa, akakohwa ngaakarenga arekedze zvakakohwa. Today we declare vanodonetsa zvavakawana, vanodonetsa zvavakabata. Unoziva kuti restoration yaMwari inonakidza. Yeya yekuti Hamani paakazvitora zvese, dzungu raakava naro, my God, I prophesy akatora zvinhu zvako ngave nedzungu mwana wako. Dzungu raakava naro, kushayiwa zororo. Ndotoda kuti vanhu vese ivava vaurayiwe mambo, ende ndine mari yacho yekutoti ndibhadhara chavauraya. Akatobvisa mari yese. He didn't know what he is actually bankrupting himself. Akabudisa mari yese kuti angavaurayiwe. Chero kana muchida mombe dzekupembera rufu rwavo ndinadzo, chero nematanda acho ndiri kuwagadzira ekuti ndinomuhenga. Hanzi imwe shasha payakaenda ichinoshanyira Hamani, yakamona ari kumashure kwemba yake achigadzira matanda, akati uri kuitei? Ndiri kugadzirira Mordecai matanda. Ukanzi Mordecai uyu wauri kugadzirira matanda aya, dai wanga uchiziva kuti muJudha. Mukadzi wake akamuudza fair, baba uyu wamatanga kurwisana naye, kana ari muJudha zvechokwadi matotanga kudona. Matotanga kudona. Wazi kana ari muJudha, Jesus was not yet come. Kana ari rudzi rwemaJudha, what more kana ari rudzi rwaJesu, watotanga kuparara already baba. Akatogara vataura kuti makuda kuti tiparare. Ukaiverenga pana chapter 7 unozotaura kuti Esther chapter 7 zvakazoitika mambo adeclare kuti muvengi auda kuti even paakasvika pakuti achisvika mumba kwamambo Hamani, paanosvika achiwana feast Esther aigadzira, anoti mambo achibvunza kuti murume anoitira mambo zvakanaka kudai anoitirwei? Otanga kutaura, anofanira kupiwa bhisa, okwira vanhu vese vachimuona, ofamba. Ipapa aifunga kuti ndiye arureo. Kukanzonzi simuka izvezvi utore zvavataura zvese unozviitira Mordecai. Kurangarirwa kwete unoziva kuti chii chakaitika. Esther anga atsanya akanamata, mambo akashayiwa zororo, akaremember. Anzi akati ndipei maChronicles, magwaro akanyorwa. Paakabvura magwaro akawana nyaya yaMordecai yakanyorwa, kukanzi akaitirwei murume akaita izvi? Kukanzi hapana, today I declare kune akaita zvakanaka hakuna akamurangarira, kune akaita zvakanaka hakuna akamuitira zvakanaka, nenyaya yekuti abhatoni yake akabata in the regions of forgetfulness, kuti unoita zvakanaka asi vanokubhadhara nezvakashata, unoita zvakanaka but they forget about you. This is a place where no one remembers you. It's a land of forgetfulness where no one remembers you.
panoku unozwa kune vanhu vanorangarirwa kana zvinhu zvaipa chete, anorangarirwa kana kwashata zvinhu. Hausi chikoropo iwe, unorangarirwa kana kwadonha glasi rewaini vanzva nekuinwa. Ari kupi mutore yabvise tsvina iyoyi. Pamamuchinakirwa muchidya maraisi enyu, musati kwadonha dringi nemvura nezvese, mamuchinakirwa makundirangarira zvaipa. In the land of forgetfulness, people are remembered for evil only. The woman of God here says, in the church where I was preached, ndakaona mumwe mukomana akandivinga akati ndine problem, ndinonamata ndirimo muchechi muno, but seems no one knows me. Unozwa munhu ati ndanzwa nekubvunzwa zi naimukoma munozarizviya ndinogara ndichikangwa nanengaenda wangu egetemo, ndinogara ndichikukanganwe unozandizviya, unozitafadzwa utakudzwa unotatenda, ndogara ndichimbokukanganwa. Kubva nhasi ukanzwa munhu achidaro ugara wamunyorera pasi zita rako, unozisandiswa mupana iri unozadzikisa regions of forgetfulness pana. Anzi mukomana uyu ndakamubvunza zita rako unonza, kadaro zita rangu harina kuoma, ndonzi William. William ndiani anokangana zita rekuti William? So she says, I prayed for him. As I was praying for him, kunonzi the angel of God appeared and led me. Vari kuti vakatungamirwa nemutumwa waMwari vakaenda. As they were going into a place yanga ine rima. And then she says, I asked kuti why kune rima kudai kwatiwe? Kanzi don't worry, takupinda munzvimbo yeforgetfulness. Kwaioneka chiedza chine mutumwa chete. So iye anga akaende iswa pamberi pemutumwa kuti afambe kune chiedza, but the rest of the things zvine rima. Uchifamba wakuona mamwe movies okuti kunoita kunge kwese uko kunoita ngori kufamba kuchidzima, kwaenda kuri kudzima, kwatiri kuenda ndiko kune zvanyorwa. So chiita kunge kuri kuita kunge kwatafura kwese hakuna trace of vanhu vafura, hakuna trace. Ama yangu, every one of us should have history. Munhu wese mupenyu anofanira vatrace kuti ane matsimba afamba nawe kuti apa apa akaenda apa akabva apa akabva apa. But the person who is bound in the regions of forgetfulness, hakuna any trace about them, hakuna chinorangarirwa about them. Ndoti kana kwakupromotwa vanhu kunochaya kana fairi rako kuti uyu pano pakampani anga achiita nezvei, kunochaiwa kana one yekuti munhu uyu aiita nezvei pano. Hapana, tozomupromota sei? Hana kana credential ana aite, hapana, aitouya kubasa chete. Is that possible? Chero kuchikoro kune marecords, uwe kugona kana kusagona asi uriko wakafura neko, cause tiri kushaya kana results. And then as we continue with that angel, takasvika and we entered into like Trupina in a concrete wall, and we're walking like entering into the clouds, and everything disappeared. And I continued following the angel until we entered a place that had a concrete-like structure, and we found him there. We found William Arimo in that concrete structure. Yakavara. Unfortunately, kwakuna baba wake akafa. Like, because this is Abado, it's a region of captivity. Kwakune mademoni around the place. Guchi declare nenyaya zvakaitwa nababa wake uyu ngasa rangarira. Kune zvinhu zvakaitwa nematateguru. This is a case of iniquity. Yekukanganikwa because kune akaita zvakaipa. Uwaone ropa naye. You tell me these things. That's right. So anga ari mu region ye forgetfulness because of his father. Some of us, we are suffering. Nenyaya yekuti kuna baba akapiwa privilege yekushanda patiri yemuIndia. Akaba mani. Kana nguva yekuti wakufanira ningirira, wakufanira tambira. Vamwe vese vanotambiriswa.
rako zita hariko. Wamboona kuti unoenda kubasa tei but vamanogona kutambira iwo yako yauya in 2 weeks time unenge wafa nezvikwereti painozouya uri kudzosera vanhu zvikwereti zvako. torai ukuti uzovawo neinosara yaunomborongawo kuti aiwa mwedzi uno ndoda kutengera mukadzi wangu idhirezi rakadai, ondoda kuendesa vana vangu akadai, ondoda kudai. It's a sign yekuti it's a region of forgetfulness. Today may God show you why you are in that place. This guy, by the prophetic mantle, he was seen with why are you captivity, Lord. It's different from the pastor. Akangari pastor what because in the accident mota yanga ari kwa kune mutumwa wa Mwari avanga vachifamba naye akabata chipepa chakanzi set him free and around the car kwakune madhimoni akamira kudai achimonitor mota iyo. The demon that you are seeing here is actually there ndinokonzeresa ma-accident scenes. So as he is here kunzi mutumwa wa Mwari akabudisa the paper akanzi set him free for when he whom the Lord sets free is free indeed. It's different from this one because we work with iniquity in order to deal nayo first. So may God open our eyes so that we see why we are in the regions of forgetfulness. Kuti we unogara uchikanganikwa chete. Unogara uchikanganikwa chete. Vamboona kuti chero nepakugova nhumbi dzemufi vamwe vanogova zvese vabata mani vanogova votora mapatapata votora mavharovharo votora maboyfriend votora magogi votora zonzi kune asara here hapana kozo ningi tatamutuma kumashops mutorerei wotorerwa sokisi rakavharuka rinonwa futi. Places of forgetfulness. Why is it that pakushanda tinoshanda but pakupiwa go ariwi? Go and pray with Mwari. I want the reality of what I'm working for. Ndinoda kubata zvinobatika. Ndinoda kubata zvinobatika. Let's look at the last prison, the last one. Number 3. This one is a place that God put people himself. In the Mwari, Mwari anoisa vanhu imomo iye mbuni. Vavona Jude kune vatumwa vakabvarirwa ikoko. Kuna Jude rinotaura kuti kune vatumwa vasingatovhumiri, kune madhimoni akarasika ari kumbeya achipinda vanhu asi kune akabvarirwa anonzi akaita chivi chinovhundutsa chekuti akabvarirwa abude muAbyss. Ndeyamwariwo. And Jesu kana achitsanangura anoitaura zvinovhundutsa because he says it in a manner that is anoita kunge kune vanhu vanoendeswa ikoko. Kazotarisa kugaragara uchaona kuti Jesu vhangeri rake harina kuchipa serana Paulo. Rana Paulo rinomboti bata you are saved by grace through faith. Jesu anouya to your face, or do you brood of vipers? Kuchawa nekugeda. Psalms 107 verse 10 to 20. Just write the verse down. Psalms 107 verse 10 to 20. In a party I notaura yuti. Those who sat in darkness and in the shadow of death, bound in afflictions and irons, because they rebelled against the words of God and despised the counsel of the Most High God. Therefore he brought their hearts down with labor, and they fell down, and no one helped them. Otaura uchi paunosvika pana verse 20 ndo painoti, then he sent his word, it healed them and delivered them from their own distractions. Mwari nenyaya yekuti we don't choose his path, but tisingasarudze nzira yaMwari
patisingasarudze shoko raMwari, patisingasarudze kuda kwake, he leaves us getting into the prison. Hallelujah. Mwari nenzira dzake, kunyange kuti Mwari nenzira dzake chamwari. Vakawanda tinoda dzedu nzira kwete dzaMwari. So that forces God to put you in a prison. The example that Jesus gave is a painful one. Is the example in Matthew chapter 18 verse 34 to 35. The example of bitterness and unforgiveness. What was about it? Mwari ano equator unforgiveness sechivi chekuti achigone unochiendera kuGehenna straight. Why? Jesus anopa this word. What? Kuna Matthew 18 verse 34 to 35. Ukaitangira kumsoro. Anoti kwanga kune muranda. Anga ane chikwereti. Kuna tenzi wake. Then tenzi wake amona kuti ane chikwereti akune mubhadhara. Akachema. Muranda akachema kuna tenzi. Ndiregerere andina mari yekubhadhara. Antorina sure andina ndatadza kubhadhara. Tenzi akati alright. Ndakuregerera. Musunungurei ngaabude mujeri aende kumba kwake. Paakasvika kumba kwake akavhura listi rake. Akatarisa vese vane zvikwereti zvake. Akati samningi atori nacho chikwereti changu. Akati ndakuenda kumapurisa. Uyu ane chikwereti chake. Anzi akamutora akamusunga akamukanda mutoro. Jesu anotaura kuti zvakazosvika kune nzeve dzatenzi kuti uya wamaregerera aenda kunosunga muranda ane chikwereti chake, akamusunga akamukanda mutorongo. Hanzi tenzi vakanzwa hasha vakati chiendai kunomutora muuye naye pano mumusunge. Hanzi he sent him to tormentors. Chimboti akatumirwa kumatormentors. Jesus otaura kuti this is how my heavenly Father will do to each one of you unless you forgive your brother from your heart. You know, when you don't forgive, when you are bitter against someone, you are a candidate for the region yema tormentors yebo abandon. Uri qualified. Mwara chimoti mtore Satan. It's okay. It is well with his soul. Achipinda uchimopinda nekuti kwanzi atadza kuregerera kubva muchii hana wizo kuregerera chii kubva pamoyo kuya pechoti kuti anoregerera kubva pamuromo. Nyatsomuudza kuti hanzi anoregerera kubva pamuromo. Unozva chidaiwa aposto ndakatomuregerera mufundisi, don't worry, uyu it's water under the bridge, it's water under the bridge. Ndakatomuregerera kuti zveshuwa makamuregerera. Ndakatomuregerera. Akana kuti waregerera munhu muno muchechi uchibuda padhomo ufura achikutsika kudai unozwa uturu wagara wakatodzikama semvura wadanarema mvura yatainwaso kumamusha yekuti nemwana uchera mutsime isiri clear tsvina yoenda pasi yoita kunge yachena so wofura uchikika dhamu yodai yova brown again. Yagara tsvina yanyepera kusaveko asi yaenda kunogara pasi so payazungunyika yairase yasimuka. Ndagara mundizive mushe ndiri mutevere ini ndinokubudisira ingwe mune hafuna kundichaira. Unzwa munhu akubudisa makukutu ndinokuudza zvawakadya negore ra2008. Hanzi such are candidates of tormentors. Kuti Satan anopiwa legal right yekutormenta. Bishop Daniel Young one day you were saying he was preaching in America. Wakauya mukadzi angari pa wheelchair akawonda, and then he says I was praying. As I was praying, mwamuchena akati she has leukemia.
actually leukemia ndo cancer yeropa. So kanzi ane leukemia and she's going to die unless she forgives. Kanzi, yeah? Forgive. Then akauya akati ndokumbira kuvunza mama, ndiani wamusina kurekerera? Kuti kurekerera kuita sei? Kurekerere kumurekerere ndomurekera zona ndife pamtora. Shamari torina nufi. Oh, ifa. Torina nufi. Ende ipapo chacha kati yonzi leukemia iyoyo yanga iri case iri pamusoro pemurume. Kwekuti it murume akadana ne witch and then akaitambisa zvisirizo. Kukanzi tichaona hakuna mukadzi achakuda anofa neleukemia. Yehova ndamuwana. Madzangu, you don't believe it. Mwari wepawinzi muno anoshamisa. Ndisizifambira ndikaona mhene yangu. Uzonadi imimi. Inonu. Noruma. Death warrant license yerufu. When she was pregnant, wakaosangana nemurume akataurwa case yekuti wese achadanana naye anofa necancer hii. Antorina kuti kumuregerera murume iye handisisina murume wacho. Kanzi muregere kune vane bitterness nevanhu vakafa. Kwenya pedyo nokuti ungatsamira munhu. Muudza kuti ungatsamira munhu. Ari kugehena izvezvi. Iwe uchitarisira kuenda kudenga. Shamari uchenjere kumuteera ikoko kwakaenda. Muudza kuti uchenjere kumuteera kwakaenda ikoko. Atimuregerere. Atimura. Iwe nekutadza kwaunoita iwe dai Mwari akasingakuregerera uri pano. Watadza usati wapinda mutoyi izvezvi. Mwari achakuregere. But uyu akakutadzira 1994. Unoziva kuti kana kune gender imwe varume atiregerere inoda, but kana kune gender inoda rubatsiro leiyi yakatitakura 9 months. Ameno kuti vanhukadzi vane nzvimbo yavanochengeta here kana kune mabhuku kunonyorwa zvinhu zvevanhu, because kana vakurangaridzwa zvinorangaridzwa nemadates, unogona kuudzwa nenguva kwazvakaitika. One day the Lord told me to pray. Kuti son, so pray for your properties, your lands, whatever. Can't pray because my mother akaita zvemba, baba vakanwa mari yemortgage. So vaipiwa mari kuti vanobhadhara imba, idzo dzaenda kunono. Kukaonekwa vakudefaultwa, vakutumirwa tsamba dzekukareziya dzePSB, kukanzi tatora back stand yedu because hamuna kubhadhara for the next 9 months. Kuvunza kunai baba, sorry manje, problem ndaenda ndokwandaienda kunono kwanhingi kuya akanyeba apati ndawana musha kuskanda. So every time, even when she came here, harima yako mwanangu yakanaka, atirisiri uzara baba wako riya rakaita 1988 pandaenda kutenga yangu imba, asina kundidyira. Takurangaridza tati sipo zvese all that. So the Lord told me kuti your father akakeswa because of that. So iniquity yaunobano namata kuti Mwari zvangu ngazvirekedzwe. So hama dzangu, can you imagine umwe munhu haana kurekerera munhu akafa. This man, he left his wife, that is my mother, 99. You were being born 99 and he died 2004. But izvezvo ukataura zvedzimba unozva asiriye daindine imba yangu ndichitora mari yemayocha izvezvi kuratidza kuti haana kuregererwa. Whether ari kugehena, whether ari kupi, haana kuregererwa. So if we don't choose to forgive, we give abandon a legal ground yekutonga upenyu hwedu, yekuti uchinzi declare, come out of him, come out of him. Mwari akuti achiende siyana ine dhimoni iri raiti ripa. Haiwa uyu akufana kusununguka. Mwari achasununguka
kana akasunungura. Achasununguka kana akasunungura. Unosununguka kana ukasunungura. Nenya kuti unengochosora wamboona kuti kana wakatsamira munhu unenge flanga wakamusunga so yakazondinakidza manje nekuti wamboona kuti munhu wese usina kuregerera uri kushura kuti zvinhu zvake safambe akandirwadzisa manje hakuna chake chiri kufamba. Ukatarisa status yake unoona zvake zvinyatsofamba. Unonyatso kana ari ex husband kana ex boyfriend kana ex girlfriend or ex wife unoona kuti hazvimufambiri. Otarisa especially kana kune sanzu omboti mwana wangu chibonoona unoona baba wako unonzwa mwana akudzoka chiti inini handichada kugara pano munhamo muno, handichada kugara munhamo muno. Kwababa wangu kune zvese, kune zviya zvevana zvokuti vana vanenge vanyeperwa zvazvo, but kune kumba kuti mwana anoona ega kuti pano nyama irove remunhu, pano mazai haana zita nekunzi mazai evana, pano nyama haisi yababa yekunzi chidya ndechababa. Unorara uchibatwa nehope uchimboruma, so uri mwana haurohwe ukanovhura friji. Unonzwa mwana kuti ndavenda ikoko but ndiye munhu wakatsamira yabedrotinda munyama siyana nemunhu sunungura kuti usununguke. Yes, vakakurwadzisa mwana anoziziva, mwana anoita sei, anoziziva. Ende manje Mwari achiziziva ari kutesta mwoyo wako iwewe kuti nekuregererwa kwawakaitwa naMwari, are you able to do the same? Uyu akafoira Jesu because akati aregererwa haana kuregererwa, akatoti akanonobvunza chikwereti akachibvunza nehasha akamukanda mutoronga nechikwereti chake. Hama dzangu, ngatishayisei Abadhoni simba nekurilisa. Pamwe ndevakatiroya, vamwe ndevakatiitira utsinye, vamwe ndevakatoisa mushonga vakasanganisa vakadya vakafamba vachiudza vanhu kuti muri kumboona kupenga wake, unomboona kusarora wake, ndini ndakazviita. The Lord is saying, release them from your heart, forgive them from your heart, because moyo wako haungave prison. Unenge uchizudza kuti iprison randakamuisa, hauna kuisa iye, wakaisa iwewe. Kuyapejodanzi wakazotozisa iwewe mojeri iroro. Unforgiveness is like drinking poison, expecting your neighbor to die. And then you go to inwa poison, mengekina rufa, roga hiyo ichampezera. Unforgiveness and bitterness is like rust yavane ngura. Ngura inouraya drum rimemvura. Inouraya mapipe ariyo anayo ngura. Pane kuva nengura wespecta kuti mungoona apa kana kuchinaya buriro. Ingura iyo yakabaya ipapo rata. Rikado rata asamba akuna. Ngura payakabata pese panopofokera. Payakabata che wakambonwa mvura iya ine ngura. You live to testify kuti tissue inopera. Yeah, chaya uchipera uchiwonda. That's what unforgiveness does. Inodya uyo akaitakura, inokorota iwewe. Chero kuti chero muvepo waMwari, because sometimes presence yaMwari we fake it. Some Pentecost shabloron some prontono jembimindimi shabrangabala. But zvina depth because zviri kuvhira muyogati mukapu yakanwira zai. Vamboputira zai mukapu opedza ipapo oda kunwa nayo mvura, unonzwa kurutsa wega, hakuna anokufosa kuti rutsa izvezvi. It's an unforgiving spirit. Inopa Satani kwekutsika nako, kwekuti Mwari anofolda maoko ako kuti aiwa mutorei, take him to the tormentors because I violated my own word. I am a forgiving God. Hama dzangu, Mwari ngatibatsire. Zoda grace, but the grace is there to release them tonight. Let us take